vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi, ndine makore 46 years ekuberekwa, saka ndinogarawo muno muHarare nevana vangu, but upenyu hwakaoma mukoma nashi. Kana ari semurume wangu akasokuvarira pabasa a very long time ago, ndokubva aita chirema. Saka murume wangu akati akuvarira pabasa, hama dzangu dzakatombondiudza kuti murume ndinge ndichimutiza nekuda kwedisability yake, but ndakati ndakamutarisa ndikabva ndamunzwira tsitsi, so ndakabva ndazongotanga kutongochengeta vana ndiri ndega. Nanhasi uno ndini amai uye ndini baba. Vana vangu mukoma ndakavadzidzisa, but mukoma ndadzidzisa vana vangu. Musikana uyu wandainge ndichifungidzira kuti ndiye aifanira kuti ange achizotanga kundibatsira, zvino naiyewo ava kurwara apa akatobva mukugraduate, saka ndiye first born yangu. Saka mwana wangu uyu iye akaita nursing, but mwana wangu uyu akati ari kucollege ikoko pane pamwe pamba apo patainge tichigara mazuva acho iwayo. Saka ndakabva ndazonetsana nemuvakidzani wangu, ndokubva azondibhejera muvakidzani wangu akabva ati, mwana wako uyewe unomuona, mwana wako uyu waunovhaira uchiti the nurse. Apa ndainge ndisitomborina kana zuva randainge ndakambovhairira kana munhu kuti mwana wangu zvaari kuita nursing kana azograduata ndichazotanga kuchengetwawo, but uya muvakidzani akabva ati mwana wako uyu haafi akashanda as a nurse. This was after vana vemuvakidzani ivo zvavakaita vainge vachitamba bhora. Saka vakati vachitamba bhora kudaro, ndokubva vazokava bhora ravo, then vakabva vazopwanya mahwindo meimba iyo yatainge tichigara. Saka landlord akabva azotadza kuzvinzwisisa, ndokubva azoti ndini ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu wekuti ange achizoripeya hwindo iroro rainge raputswa. Saka ndakabva ndazoenda panext door paya ndichidawo kuti iye muvakidzani uyu ange achindibatsira, but mukoma akabva andishauda. Saka mukuzongonoshaudana muya ndipo apo paakabva azondibhejera achiti mwana wangu aizombofa akashanda as a nurse. Saka ipapo mukoma ndinakana kumbogara ndakazvitora serious kuti this was a case but mukoma nashi mwana manje akazotanga kurwara, and mwana wangu hakusi kunzi anorwara zvekuti she can't do anything, but mwana wangu mukoma akabva azotanga kurwara. Saka akati auya kuholiday ndopa ndakabva ndazoona kuti there is something wrong with my child, because ndakamukumbirawo kuti ange achindicherera mvura yekunwa. Saka akati achinonditambidza mvura yekunwa, ndikabva ndaona kuti ko mwana wangu kwainga wani zvatobatwa nechirwere chenhetemwa ainge achiita kubvunda. Ipapo handina hangu kuda kumubvunza kana kuda kuita kuti ange achifila low. Ndakabva ndazongonyarara zvangu, ndikabva ndati kuti ndinge ndichiona kuti mwana uyu kuti ane dambudziko renhetemwa here. Ndokubva ndangoramba ndichimutarisa ndikabva ndaona kuti kunyange pakudya paya mwana ainge ava kuavoida kuti tinge tichidyira pamwe chete, uye zvekare panguva iya yekuti tinenge tava kunwa tii, iye aibva azokumbira munin'ina wake kuti agare atongomuisira shuga mu tea. Saka mwana manje ndakazotaura naye ndokubva ndazomubvunza, mwana akabva aramba. Ndikabva ndati uya pano, ndokubva ndazoti tora spoon iyi unge uchizviisira wega shuga mukapu yako. Ndikabva ndaona mwana achiramba. Saka pandakazongoramba ndichimumanikidza ndopaakabva achizozama. Mukoma mwana wangu ane dzimwe nhetemwa dzekuti dzinoita kundivhundutsa, ende handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei, because kana iye kuti ndingati anokwanisa kushanda as a nurse mukoma nemabvundiro anoita maoko ake, she can never work as a nurse. My enemy has finished me mukoma nashi, my enemy has finished me. Saka ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti hakunawo here mishonga yekuti tinokwanisa kushandisawo, ingava iri mishonga yechibhoyi. Pari zvinowo mari yekuti ndinge ndichiendawo naye kumaspecialist handina, uye zvekare kana varikowo maspecialist ndekupi kwatinofanira kuti tinge tichienda. Ndinofanira kuti ndinge ndichingoenda kukliniki nemwana here, then tobva tapiwa mishonga
uye zvekare kana kuri kuchibhoiwo hakunawo here mamwewo maherbs maremedies andinokwanisa kushandisa ndisingaende mudzin'anga. Please help me. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Ipapa mwana akatoramba kuenda kuattachment nekuda kweproblem iyoyo. Haatokwanisi mukomanashi, haatombokwanisi kana kunyora, haachatombokwanisi kunyora. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vainge vachitochema pavoice note ravo. Hanzi mwana wangu all of a sudden mushure mekunge ndanetsana nemuvakidzani ava nedambudziko renhetemwa, saka vari kukumbirawo kubvunza kuti ndape maremedies atingashandisa uye zvekare zvinoita here kungoenda kuclinic tobva tatongonopiwa mapiritsi. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ini mukoma ndiri mudzimai ndakaroorwa uye zvekare ndine vana vangu vatatu. Ndigerewo muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. Ndinoda kureurura kuti ndakangohurawo kahwani chete mukoma, murume paainge asipo pamba, saka ndakabva ndazongofila lonely mukuzongonotaurawo nevamwe vainge vachingogara vachingondinyenga. Pane umwe uyo wandakabva ndazongoti uya tinge tichingoita kahwani. So mukoma ndakati ndahura kahwani kaya ndikabva ndatorohwa nezvindakwenya, ndikabva ndazozadza murume wangu, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndisina kana kutomboziva kuti zvindakwenya izvi zvainge zvabvepi. So mukoma ipapo chikomba pachakauya pandakatoona kutoti munhu ainge asina kushevha, ndo chekutanga chandakamuudza kuti iwe unofanira kuti unge uchishevha nekuti bvudzi rako iri rakurisa. Saka ndakabva ndangoti since iye ari kufanira kuti ange achidzokera kumba kwake because ndainge ndisingadi kuti ange achirara kumba kwangu, ndokubva taita zvinhu zvedu very fast. Mukoma ndakazoti zvino pabvudzi parainge romera rekunzvimbo kwakavanzika uku ndokapa ndakatanga kunzwa kurumwa ndikabva ndati kuti ingrown. Ndakazama kushandisa makrimu akasiyana siyana, ndikabva ndadzokorora zvekare kuti ndinge ndichishevha, but still mukoma ndaingotswa kutoti ndainge ndichirumwa ende ndaingogara ndichingokwenya. So mukoma ndo pandakabva ndazokonfronta chikomba cheche, ndikabva ndati iwe kubva zvandakarara newe why is it ndiri kungogara ndichingonzwa kungorumwa. Iyewo ainge afind out kuti ainge aine zvindakwenya, saka akabva azonditengera mushonga wacho ndikabva ndazoushandisa. Zvino ndakati ndisati ndapedza treatment murume wangu akabva azongokasika kudzoka kuti ndinge ndichimunyima zvinhu zvainge zvisingaite. Ndokubva atotanga kutodhimanda. Paakangosvika akabva atoti ndakusuwa mukadzi wangu, ndokubva tatosika bonde paya. Mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndatanga kukwenya, ndikabva ndatanga kuvava ndichiti imi mandipa zvindakwenya imi mandipa zvindakwenya, why is it ndiri kuvaviwa kudai? Saka takagara kwemazuva mashomanana, then ndo pandakabva ndazonzwawo iye ava kukwenya. Hey, akati angonditi neniwo mukadzi wangu ndiri kunzwa kuti kuzasi uku kuri kungogara kuchita sekunge kune tunhu tunondifamba tuchindiruma. Ndikabva ndawedzera kutopopota. So takabva tazoenda kuclinic tikabva tapiwa zvatakapiwa, but ndakaramba ndakangotsika madziro munhu ndichiita kumupopotera. Kudzamara ndazoudza hama dzake, ndakati ndaudza hama dzake then vana banguru vakabva vazouya vakabva vazotanga kutaura nesu. Iye manje ndobva akabva azoreurura, akabva azondikumbira ruregerero, akabva ati paainge ari kubasa paakanzwawo kuti ainge achida kurara nemunhukadzi ndo paakabva azorara nemwana wepamba apo pacho pavainge vachivaka. But ndakabva ndazotanga kuchema apa ndainge ndichitongochema hangu ndichitongofarafara mahwani hongu ndakarwadziwa, but at least I was happy because ipapo patainge takagara dare ndainge ndichingozvibvunza kuti kana iye asina kana kumbogara akahura then what. Saka akazoti areurura mukoma apo ndainge ndatombopotsa ndada kureurura because remekunge ivo banguru vati asi imimi amainini munoreva here kuti amunawo kamwe kamufambiro kamakaita kasina kunaka. Iye akabva azoreurura mukoma zvokuti ipapo ndainge ndaigochera pautsi. Ndakabva ndafara mukoma nashe
paakareurura achiti paainge ari kubasa ainge akakurirwa nemuedzo ndokubva azorara nemwana uyo wepamba pacho paainge achivaka. Ndikabva ndatotanga kutochema ndokubva azokumbirawo kuti ndinge ndichizoudza hama dzake kuti ndainge ndichida kuripiwa nei. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuzoripwa nemombe. Mombe dziya mukoma ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuripiwa nemombe, but iye haatombozvizivi kuti inini ndini ndakatomuzora zvindakwenya zvacho izvozvo. Hei, ya vanhukadzi hatina zera anavo akomana. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ya pakaipa rekedzai tibva tienda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndine nyoka yangu yehurombwa. Saka nyoka iyi miko yacho ndeyekuti inofanira kuti inge ichigara muchibereko chevakadzi avo vandinenge ndichidanana navo. Saka inogara muzvibereko zvavo, so iyo inongobuda muchibereko kuti inge ichingokwanisa kungorutsa mari, kana kuti inge ichibva muchibereko chemukadzi uya ichienda muchibereko meumwe mukadzi. Nyoka iyi mukoma, it is a physical snake. Inotofamba mukoma, kutofamba kudai, but iyo zvayo inongorarama neropa, uye zvekare inenge ichidya mazai. Handi munoona kuti mukadzi nguva iya yaanenge achigeza rinenge ritori zai rinenge raputsika. Saka iyo zvainoita ndezvekuti inenge yakangoshamira kudai, yakangomirira kuti zai ringe richizonoputsika, then iyo yobva yazodya zai riya rinenge raputsika. Ndokusaka ndichidanana nevakadzi vakawanda, because ndinofanira kuti ndinge ndichiti uyu achinopedza maperiods ake, then umwe wacho zvekare achienda pamaperiods. Vakadzi vose ava vari vatatu ivo vagere pamba 1, then ndine masmall house angu anokwana ivo kuita 7, but most of my small houses vanozivikanwa nehama dzangu, but vakadzi vangu ava vari official havazivi kuti ndine masmall house anokwana ivo kuita 7. Then nevamwewo vakadzi vandinodanana navo, avo vandinoti masubstitutes angu vanogara zvavo vari pabenji vari kumateresi, ivo vakadzi ava vandinodanana navo vanokwana kuita 5. Vakadzi vose ava mukoma ndo zvandinotongovashandisira izvozvo zvekuti nyoka yangu inge ichiwana chekudya zvekare inge ichiwana pekugara. Saka nyoka iyi ndokugadzirwa kwayo kwayakaitwa kuti inofanira kuti inge ichingogara iri muzvibereko zvavo vakadzi ava, and at all the times inofanira kugara iri muchibereko chemukadzi uyo anenge aine zai rinenge richangobva mukuputsika. Saka vakadzi vose ava mukoma ivo vane maproblems akafanana, vane maproblems ekurwadziwa nemusana uye zvekare nezvibereko zvavo uye nekuita tsvina yakaita nhoko. Saka nyoka iyi zvayakazoita ndezvekuti yakabva yazoita kuti sikarudzi yangu inge ichizonokura, inge ichizonoita abnormal. Saka vakadzi vose ava vanongofungidzira kuti ivo vachigara vachingonzwa musana vaine problem yekurwadziwa nemusana nezvibereko uye zvekare nenyaya yekuita tsvina yakaita kunge nhoko, inhau yekuti inini ndine sikarudzi yakaita hombe, but havazivi kuti zvose izvi zvinokonzerwa nenyoka yangu iyo inopota ichigara muzvibereko zvavo. Ndine mabhizinesi mukoma akati wandei, ndine masupermarkets uye zvekare ndinawo matraki awa, mamwe acho anotobva muno muzimu achienda Mozambique. Handina hangu anoenda kuSouth Africa, ndinongodhila nezimu, Mozambique, Zambia. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ya, zvakangoma hazvo vedu. Vana vakadzi vangani 15, vanozivikanwa 3, then hanzichi masmall house 7, hanzi nemasubstitute. Madzinzwa akambinga dzenyu, iwe unenge uchitonzi uri substitute, iwe uchitozvodza kutoti ndakatopinda apa. Hanzi nyoka iyi it's a physical snake, inototi ikabva pane uyu yoenda pane uyu inenge ichingoteverera uya anenge ari pamaperiods. Yo, strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Asi nai mukoma, ko what if vose vobva vatadza kuenda kumaperiod, then what will happen?
kana muchikwanisa kuzondipindurawo ipapo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai, last Sunday iyoyi amai mufundisi vakakumbira kuti ndinge ndichitaura navo. So mukoma nashi ndakati naamai mufundisi, ini namai mufundisi taenda pasaiti tava kutaura paya. Ivo vaita sekunge vainge vachida kuti ndinge ndichigadzira rimwe cell group, but vakabva vazongopedzisa vachiti tichazotaura pafoni. So mukoma ndakazoti ndasvika kumba ndopa vakabva vazondifonera vakabva vati, nhai mukoma, muri free here? Ndikabva ndati hongu amai, ndiri free. Vakabva vati, kana ndikakuitirai bolt munokwanisa kuuya izvozvi here kumba? Ndikabva ndati hongu, ndinokwanisa. Vakabva vati, kumba kwacho mumbori naniko? Ndikabva ndati ndiri ndega. Vakabva vati it is fine, regedzai ndinge ndichiuya inini ikoko. Saka I thought kuti it was something that was really important. Vakabva vauya kumba. Saka vakati vauya mukoma, ndopa vakabva vazoti ivo vainge vafambira nyaya yekuti inini navo tinge tichisangana pabonde. Mukoma nashi, ini hangu handidi kukunyeperai. Muedzo wacho ndakabva ndakoniwa kukurira ndokubva ndazosangana navo pabonde, but takasangana pabonde tichishandisa dziviriro mushure mekunge vandiudze the reason as to why vainge vauya kumba kwangu kuti tinge tichizorara tose, because vakandikumbira kuti ndinge ndichirara navo. Vakabva vati ndine stress shamwari, ndikuda kuti munge uchimbondibvisa stress because kwemakore ndagara nayo stress iyi. Vakabva vazondiudza kuti baba mufundisi vakasobatwa chirwere cheshuga a very long time ago. Saka hanzi kumashure kwese uku vainge vachimboitawo vachiti pano nepapo vanomboitawo zviri nani, vobva vawanawo simba mubedroom, but hanzi as this disease is progressing, hanzi akusisina vane chirwere cheshuga, saka havachakwanisi kuva pabonde. Uye vakabva vazondiudza kuti ivo manje amai mufundisi vakazvarwa vari HIV positive. Saka vakabva vazonditi ndikuda kuti unge uchizoziva kuti chikonzero as to why ndichazoda kuti iwewe neni tinge tichizongoramba tichishandisirana protection. Saka ndakabva ndazongozvinzwisisa, ndikabva ndamhanya, ndikabva ndaenda, ndikabva ndanotenga maprotector. Saka zvaizvezvi vakabva vati kana kuri kunzi unenge uchida kuti tinge tichiita iri raw, unofanira kuti unge uchizonwa mapirits aya eprep kuti ndisazokuzadzawo HIV. But zvaizvezvi vanoti hanzi count yavo iyo itori ball. Please help me, ndoita sei? Ndoramba here ndichingoenderera mberi nekurara navo? Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Mabrother manyama, asi ngatitaurei navo mabrother manyama ava mucomment section. Pakaipa.